saint ndoda kuti muzvinzwisise zvandirichataura panapa. Handiti handina anonzi mafans, hakuna anonzi mafans panapa. Panapa vazukuru nasekuru vavo ukama. Handiti ndakadiscover kuti ukama hwakakosha uye ukama hwakasimba kupfuura zvimwe zvinhu zvose. So panapa pana mafans, panapa tiri paukama. Handiti ndati ndipajekesa vamwe vanenge vachiti mafans enyu handidi language iyoyo. Right, teerera muzukuru, kana unga usati wasubscribe panapa pachannel penyu, handiti mwana wehanzvadzi yangu, please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell, handiti kuti whenever I upload a video you will be notified. Akula vanonakirwa nebasa guys, indonakirwa nezvandoita. Vazukuru, ndoda kutokupai advice. Farira zvaunoita muzukuru. Kana uri kuita rekudriver, a big shout out kune matruck driver. Handiti matruck drivers ari kusapota panapa. Vazukuru vangu, maranga ikoni tiri kukuona paroad ipapo, big shout out to you. Farira zvamuri kuita. Kana uri house help, handiti farira zvauri kuita muzukuru. Kana uri kushanda muoffice, whatever zvaunoita sezvinoitawo sekuruka, ndinofarira kuvigirai guwa. Right, handina stress kana ndichitezve. So vazukuru, handei panyaya yedu, nyaya yedu yamuinayo nhasi nasekuru. Ndichitenderawo maspirits esocial media. Ndamborwa nekuinstagram ndikanoona nyaya dziriko ndikati hai dzimwe dzachona zvazvimunya. Ndobva ndabvapo ndandati kutwitter, ndikabva ndanotwitter ndikatwitter ndikanoona kuti nyaya dzachona dzimwe dzachona dzichiri kubikwa tichazodzitora. Ndobva ndatiwo mufacebook street inonzi Facebook, ndikaona kuti nyaya dzachona dzimwe dzachona beta kumbodzimira. YouTube. Ndobva ndadzura nawo nezvandadzura nazvo. Right, ndabva ndasangana nawo nemukomana wechidiki anonzi iye Mukudzeyi Jnr Mukombe. Handiti right, Mukudzeyi Jnr Mukombe kamwana komana waJaPrayzah JP Prayzah. Handiti vazukuru vangu, muzukuru wangu ndofunga takamboita mavideos about Mukudzeyi. Ibva panapa mubva manoona mavideos awawo muonewo zvandakambotaura pamusoro paMukudzeyi. Handiti paakauya achiintroduciwa kuti aiwa wakurova ngoma mupano wangu, wakurova ngoma. Right, ndakataura nezvake. So today I just want to talk about this young man. Ndamona wachiinterviewa, so ndapikawo 1 2 3 things zvanga achiinterviewa. Ndikabva ndati neso tinogona kumuda panapa kuti tizomuita interview. Handiti pachannel pasekuru wake. Handiti so vanokwanisa kuconducta JaPrayzah JP, please muzukuru wangu muradzewo video please. Tikuda kuti muzukuru wedu auye panapa. This is our family channel. Handiti so inzwaika anga achibvunzwa zvakawanda achipindurawo zvakanaka. Chandafarira ndechekuti mupana muzukuru wangu uyu anofunga kutopfuura vamwe vazukuru vakuru. Anozva zvekupindura nezvisiri zvekupindura. Do you know kuti mainterview munobvunzwa mubvunzo inokuvekisa zvokuti unopedzwa kutaura zvisizvo. Abvunzwawo pamusoro kuti koindustry umu wakapinda sei, akabataurawo zvakanaka akati aiwa inini ndaitya kuti ndinge ndiri ndinodza mundaraunda ndofarira zvemangoma. Though achiita music kuchikoro asingaimbe zvake, kana ari kuchikoro anenge achingoridza mainstruments, keyboard ndo yaanonyanyisa kugona, gitari nemadrums achiri kudzidzira. But ati zvoti zvemangoma ndaizvifarira, but kundiudze mudhara manje papakaipa. So paakangozotaurawo mudhara wakabva wangozvaappruvha 1 na 1, ubva wamuendesa kustudio, ubva atorova ngoma, ubva atotirova ingoma dedi. Handiti so mukomana ari kuti he's working on another song. Also you must expect kuti anytime muna September tinogona kungodonhedzerwa video rechikomana. Handiti ndatotanga torimaketa song, ngatisupportei this youngster. Handiti video rake kabuda tinobva tanorireacta futi kune channel yasekuru inonzi Beats and Uncle Saint Reactions, tichikudza kuti haakagona here kana kuti hapana. Ikoko tinotaura nachokwadi. Handiti so let's support this young man. Anga achitaurawo zvakare achiti zoni is pafamily ati handizoti tiri vangani mumba medu. JP munoti kudii? Mwana haasi kuziva kuti muri vangani mumba JP kuti mune hakufara zvangu. Handiti semwana anogona kungodi kungotadzawo kunzwisa kuti question iri kuti kudii. So ndo chandani ndiri kuigire vazukuru, ndingokuzivisa kuti very soon mukomana achaita video and you must expect a lot from him. Handiti as he is working
on another project, anika project kaari kushanda. So ndozva ndingokuigirai mungoziva muwe updated about our young star, our young upcoming artist. Atiwo zvakare music yake haisati akuziva kuti ari kuimba type ipi yemusic sepakuti achiri kutanga nditi. So he is still gathering kuti azive kuti nekufamba kwenguva achanga achiimba type ipi yemusic. Vazukuruka, let's support vana vedu pamatalents avo. Ngatisapotei vana. Uzive kuti mwana wangu anofarira zvipi, anofarira tennis, anofarira rugby, anofarirawo kuswima. Wosapotawo mwana wako muzukuru anditi. Let's support our kids kuti vangewo vari vane ramangwana rakajeka. Ndochandangondiuye nacho tizodzidzisana nokuonesana kuupdatana kuti mukomana ari kurongei. Na Uncle Saint Steve ndichiti much love.